Ndinotambirai zvekare pano paHarare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Usati walaika this video, chibva walaika this video kana wanga usati walaika this video. Uyezve kusubscribe kunobatsira kuti iwewe unge uchiwana manews updates kubva pano paHarare 263 ezvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Zvinobatsira kuti unge uchibatsirikana. Vadikani pane mavideos izvezvi atora mukurumbira muZimbabwe. Kachiti mavideos atora mukurumbira munyika yedu yeZimbabwe ndiyo mavideos ari kutrenda zvaizvezvi munyika yeZimbabwe. Vadikani mavideos aya military tankers ndo mavideo ari kutendera mastreets esocial media. Zvaya zvimota zvemasoja zvihombe zvaya zvinenge zvine puti zihombe padenga aya ndo mavideo ari kutendera mastreets esocial media. Zvandoda kuita da kukosiyai muchiona video iroro. Wapedza kuona video anga achifamba muHarare. Wapedza kuona video iroro da kutaura zvorofuka comment section tichinamatira nyika yedu yeZimbabwe kuti ive nepeace, ive nerunyararo. Pasadeuke ropa. Mwari ivaine nyika yeZimbabwe. Mwari chengetedzai nyika yeZimbabwe. Muna mato watinongoisawo kuna Mwari. Vadikanda kukusiyai muchiona video iroro da kuti uripedze unatsoona zvizere. Ini ndisaHarare tosangana zvekare munguva inotevera. Ndinenge ndiri mumastreets esocial media ndichizama kukutsvagirai nyaya dziri kutsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Usati wasubscribe uri kudya manonoko. Malikes anotibatsira zvikuru. Ndichitenda zvikuru nesupport yamunopa pano pa this YouTube channel. I really appreciate you nesupport yamunopa pano pa this YouTube channel. Rudo rwenyu runondisvitsa kure. Ndinoshaya kuti ndokutendai nei. Asi ndakaona kuti handina mari yekutendai nayo. Ndikabva ndati ndokutendai nekutsvaga latest update, update manyama. Zvanda kuita munguva inoi ini saHarare ndakumboenda kunotsvaga dzimwe nyaya dzachona. Subscribe ndikudzoka manje. That's when this video.